So guys, tabaku kuoti pamsoro penya Lorraine Guyo guys. Nyaya chayabuda yakadai. The state has declined prosecution on the Lorraine Guyo fraud case due to lack of evidence. She has been released unconditionally and the car is questioned has been returned to her. Do mamiro wakaita nyaya guys. So mchishona tirikuti, mukufamba zvakare mushure mekupinda mukoti. Judge wati endei kusivu kuoti. Nikuta hapana fraud yakaitika. And hapana nyaya iripo. So she has been given custody ya Mota kusvika vagadzirisana. So in short, the case was dismissed. Doku uno naitaro upfungwa dzova chiti. Hapana nyaya hapa. It's only that kungoda kudzikisirana badzi. Nga badare mari ya munhu chete. Adzoserwe Mota. Oro Lorraine ngampe mari yake back. Obvisa shoma yekushandisa kwaakaita Mota yake chete. Ndazvitaura kuti hana Mhosva uyu, ana baranzi vanga vakutaura zvechikurubhi. Parisha jeki ndokudairo akati, kamhosva kacho karipo, but not big. Mwana akazvitengesera Mota yake munhu ana kubhadhara Mota, ndokutuma vanhu kunoitora akati kana mapedza kubhadhara mozoitora. But iye anga asisina mapepa emota ava kumunhu akatengeserwa, but kanenge kachinzi katheft nyana. Imi mari inorwadza kushanda, kanoshanda lolo, iwe munhu wemota dzosa mari hautonyari. I'm team Lorraine Guyo. Naive zvemutemo, zvinotosungisa here uri kubhadhara fine. Ipa mwana mari yake iwewe mota. Fokoro. Ndiparishawo jeka achimirawo na Lorraine Guyo guys. Tikaona zvekare vanhu vachipimbirawo mastreets guys. Vachiti yes vagona varigerera Lorraine Guyo. Because zvanga zvisina kumira mushe. Because ndiye anomirira hanzvadzi yake kuichengeta. Saka zvaizofamba sei kana achinga avharirwa muchikurubhi. So taona vakadzi vazhinji vachipembera zvekare guys. Pamusoro pekuregerwa kwaaitwa uku.